Right, muri yeZimbabwe ndadzoka manje. Pane vanhu vaenda kuPrickep Farm vayo manga muchibvunza ndanani ivavo. So tisatanga tataura nyaya yekuti zvoni vanhu vakuwaridzirana red carpet kumunda. Tichaitaura zvedu, it's a topic for another day, kuti hakusi kuwaste my resources here kana kuti iyo tichazotaura nezvayo, it's a topic for another day. But nhasi tonombonisana vanhu vakawanda ma-MPs veCitizen Coalition for Change nemasenator vaenda kunoatenda Prickep Farm, ende kwanga kuchideedzerwa maslogan for your own information vachiti pamberi neZANU-PF zvanga zvichitoitwa ikoko. And you know the situation, hapana pekuti munhu angazoramba akatenza akastika, everyone vanga vachidaira vanhu vese vanga vari ikoko maibata. So kana kune vaya vanongoningirikina vanenge vachizoti kana munhu achinge aningina anonzi you cease to be the member of the opposition, I think ndo unenge utori mukana wacho vanhu ivavo, ndo patichada kuona kuti chii chichaitika. Asi vanhu vanga variko vanyatsobuda pakamera, bhozi vazhinji vanga vachiwanda makamera. Imimi ndimungatoziva henyu vanhu venyu nemazita ma-MPs enyu vese, but vandanyatsoona inini Madam Kupe, Thokozani Kupe anga anyatsoripo pakamera nevamwe vakadzi, mazita anjataure bhozi vamwe vacho vanozoti makazoti Sengezo Shabangu anga ariko. And the funny thing njendaona chatika mana Sengezo Shabangu anga achitofamba naJacob Mudenda uya speaker of parliament, ende kureva kuti nebeto yavariko zvine zvevari kuitana kana iri yechokwadi iye versus Welshman Ncube yavari kuitana iko zvine this current beto iripo iyi, kana zvikanyatsofamba mushe pabeto iyoyi yavari kuitana, I'm telling you munogona kunzwa mamwe marecords, because hapana pekunzi Mudenda angazoramba kupuwa list yonzi rikola vanhu ava nemafambiro vanga vachiita kunge mukoma nemunin'ina kana kutanga baba nemwana kudaro aungambozvibvumi vanhu. Nyaya yemari ka ndekenzi mari nechitema, unoziva kuti vanhu ava kava amen. Unotochaya pekutoningirina pekutangira kuti unyatsotarisa kuti totara tosara nani kuti tinenge chitoti vanhu chache. Anyway, chandingangoedza kutaura nyangoti muZimbabwe politics dziriko iko zvino ndedzi mahumbwe. Kwakanzwa mana ndazvo kuti politics muZimbabwe mahumbwe ameno zviri kutoitika, cheap politics zviri kuitika. But anyway, daukusiyai muchiteerera this audio iri panapa yandinayo, mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. But ndakandikokumbirisawo kuti mungosiya malike this video kuitira kuti murambe muchinzwa mamwe akadai so. Pakulen TV mamukasei zvokuswera vanhu vachimbotenderera vanhu kuti kwanzi kana Mnangagwa akabva tozomirira 2030 kuti pasina maelection, hakuna zvakadaro. Tinotoda maelection 2028, maelection ndo atiri kutoita. Ende ziva kuti kana wakaita mutengesi pama-MP ratopera, ende ndokutopera kwaro basa ikoko. Ende usafunga kuti tichazombofazve takada kukuona mufield, zvakatopera. Keria yako yatopera seyaDouglas Monzoro. Ndozvinhu zvaunofanira kungoziva chete kuti keria yangu mupolitics ndatofanana naDhagi, ende ndokutopera kwayo naDhagi ikoko. So zvakatopera zvokuswera kushandisana zvaizvozvo muchitiita mapenzi enyu. Tozouya pavashakabva mavice president apo Kembo Muhadhi. Ndakumba unogara ukuzorore saizi yako inguva yekutarisa vazukuru uri kumusha uko uri pamudyandigiri wakagara uko, tozvokuswera uchingomanikidzwa uchingohuta uri papapo uchingozviwetera uri papo. Vamwe vako vazorora kumusha uko, unofunga kuti wewe nevamwe vanhu vakamiswa mabasa vanga vane kodzero yekumiswa ndiani? Ndiwe waifanira kumiswa mabasa iwe pane vamwe vanhu vakatomiswa mabasa. Tozvokuswera uchingohuta sumudzwa uchipfeka madondoro muchingowetera mabhurugwa ipapo. Dai kumusha mundogara uko. Iwe Mnangagwa iwa zvimwe zvinhu zvaunoita kuti svode wazvo tinyare tisi vana vadoko chiona takatisi kudai. Wauraya ficha yavanhu yakawandisa. Unofunga kuti mbudzi dzawaipa vanhu ndo dzingapedza nhamo yavo? Vanhu vangapedzwa nhamo nembudzi? Pane munhu ungapinza mwana chikoro nembudzi? Iye zvine zvikoro zvakuvhurwa boarding inoda mari 1000 something ma900 US patemu. Unofunga kuti pane mbudzi ngani dzaunenge watengesa kuti ubhadhare mariyo? Tisati jairireyo. Wakoniwa huna kana chinhu 1 chawakaita chinobatika kumeseyo? Hapana. Zverodhi usambotaura kuti rodhi mari dzematogedhi. Panopinda mari ngani pabhodhi apa nematogedhi apo?
pana zvaunotiudza iwe. Nezvikada kutarisa mari nemwana wako Colin uya, une mari yakadii? Basa rakamboita rinoshamisira nderipi rokuita mari anayo? Soda kuti taure zvakawanda, tinyaro tisvode nemachembera unongoswera uchinyepera kumushako kuti munozita hondo kunorobwa vanhu, kurobwa vanhu chiko. Zvakatopera izvo, handiuziva kuti zvinopera. Anga aifunga kuti Syria ichanaka ndiani? Zvinopera, ndouzvizive kuti zvinopera. Vana veZimbabwe ka zvimwe zvinhu zvoda kungoonesana chokwadi, kwete zviya zvokumboswera kutendererana tichiswera kunyeperana kuti hei chichichi. Ungava mukaranga, mushona, muzezuru, mutau, muchizvoda kungoonesana, ngoonesana soti tiri kubva kupi tichienda kupi. Kana nguva yakwana yatokwana, kana tikati handei tinovhota, handei tinovhota tese, kwete kungoti havariko kuvachavhota. Handei tinovhota. Machembere nemadharaunda ngoudzwa chokwadi pamba. Zvakwana zvamakaswera muchishandiswa zvaizva zvakwana. Kundwa nemamwe madhara akasiya zveZANU-PF atoona kuti hazvina kundudza, hazvina futures. Ndopaunoona jaya Svinu akaswera akangopfekedzwa zitisheti ramunangagwa. Rinotoona mumwe munhu anafungwa nezitisheti ireriya raunopuwa kamwe pa5 years. Ndoraunorwarira irero, uchembera zitisheti irero. Munangagwa haana kana chinhu 1 chanofungira maZimbabweans. Haana. Handikutaura chokwadi, haana chanofungira munhu uya. Haana nhema, haana chanofungira munhu. Dai anga ari munhu achiziva kuti akapinda nekuu, ungadai achitaura kuti 10 years dzandatopinda idzodzi dzatokwana. Pasina zvana 2030 zvei zvanoda kuti 2030 kuda kujairira vanhu haunyari. Mwe zvoda kungonyara munangagwa kungosvoda vanhu. Handi mune maCIO enyu nemaCID enyu vane vachiteverera magurupu nepamaYouTube. Ngavakutaurirei chokwadi kuti mudhara vanhu havachadi. Makuru ababa imi, kuraiwo nepfungwa netsitsi mhandi dzive mamuri, kuti kuswera kuda kungodzvanyira vanhu ropa richingoteuka zuva nezuva. Mofunga kuti purezidendi akakwana kuti kwanzi isu tinorakasha kutaura kwapurezidendi ikoko. Kunzi titungamiriri hakusi kutonga vanhu. MuZimbabwe hatidi kutongwa, toda kutungamiriri, hatidi kutongwa izvo. Hatidi kutongwa izvo, taneta. Gutaiwo ropa ramakateura varume, mugute ropa ramakateura, roda kungogutiwa. Kungobva zvakanaka ngoti aiwa ini dzangu dzakwana idzi. Gadzirawo zita renyu saMandela vanhu vaMwari. Kwete zvokuswera mungotambudza mweya waMwari nguva nenguva. Vana veZimbabwe vanongochema, vamwe vanhu vanofira mudzimba nekushaya mapiritsi. Imofunga kuti vanhu vane asima chaivo chaivo. Vanhu vane asima ndomatoda kutangira. Vanhu vane asima vachitenga mapiritsi every month, kokuvapa free. Munongopa mota vanhu vane asima vachifa vachitambura, vane shuga vachitambura. Ndikubuya muZimbabwe imomo makanaka. Moda kushandiswa here? Zvakwana machembera mani baba imi bvaipo mani.